Muri Zimbabwe, Temba Mliswa wazojamuka kati no, izvi hazviko izvi. So Temba wajamuka, but manje Temba, unoona wangu kana ukatora mari wewe uchisipakwa nemari vakomana vachikuudza kuti no isu vanhu vari bo tora mari wewe tisapote udza vanhu vatisapote vasapote amendment number 3 wati iwo unongotora mufesi ari bho Temba uchitoziva kutoti iwo uri mufesi ari bho handiti wotora zvako mari bhozi maybe une zhara waizanditizi wakutora keshi iyaya waiza but iwo unofanira kuziva kuti watora mari vakomana havazi bhowa iri timu harizi bhowa uri kuriona zvariri kuita maabductions mabeatings kusungwa kwevanhu people being silenced everywhere Temba uri kuzviona wangu kuti akiko democracy yaunenge uchigara uchifunga kuti iwe no because unoona manje kana ukatora mari unozviconvinsa iwe kuti no these guys are actually democratic but uri kuzvivhara ndosvo zvavakuona. So anyway muri Zimbabwe ngaitipinde exactly pane statement that was issued by Temba Mliswa. Why was he issuing this statement? He was issuing this statement because of kurohwa nekubigwa foni kwaitwa mfana Douglas Cotat, mwana wa David Cotat, mayor we-city of Bulawayo. Right, mfana is a human rights lawyer. And so, right, atipinde hanzi na Temba reports that lawyer Doug Cotat was assaulted during the Harare edition of public hearings on CAB 3 are very disturbing and an affront to the open and democratic society that we aspire to be. I urge the relevant authorities to treat this case with the seriousness it deserves and bring the culprits to book. We can't have such scenes soiling what has been a very peaceful process. All right, so first of all, he's calling on the authorities, which are the police, to really look at the evidence on the videos and really follow those culprits. Vovasunga. And ari kuti vakomana ngavasungwe vaita zvinhu izvi and this matter must be treated with the seriousness it deserves. And ndozvitaugwa na Temba right here. But Temba manje ari kuzoenda kumberi achiti we can't have such scenes soiling what has been a very peaceful process. So iyo peaceful process that have been very peaceful ndeipi nai Temba? Muri kugara muworld ipi ana Temba Mliswa because isusu peace boys atinamboiona peace isu isi tiri kutongoona kutoti zvinhu izvi guys zviri kutongoitwa pachiganyabvu anoiza kuginyabvura chete ndokuri kuitika. So muri Zimbabwe Temba Mliswa zvaari kutaura izvo kuti it have been a very peaceful. No, this thing has been soiled by actually even bringing the amendment bill number 3 to the people without going straight to a referendum, bringing it to the parliament. That was ndopakatanga kuginyabvura ipapo. So atipedzise zvitogwa naTemba hanzi I would like to believe there are rogue elements within the system seeking either to tarnish the image of the country or recommend themselves to their seniors through overzealous actions. So apa Temba apa ari kutaura culture yatinongonzwa kuti iri mukati meZANU-PF, culture yekuti kune vapana vechidiki vanenge vachida kufadza maboss, vanenge vachida kufadza machef, vanenge vachida kufadza matop officials muZANU-PF they are overzealous. Vapana vanoti kana vasvika kuvanhu vanovhundusira vanhu because you see sometimes a leader akaita saMnangagwa, he actually might not even tell people to go do violence, but when they do violence he might be protecting them because anenge achida chigaro chake and anenge achiona kuti maybe chigaro chake is being maintained by actually this violence that's being unleashed by these people, and which is bad. So muri Zimbabwe istiri kuti whether apana vari kuda kufadza maboss avo, they are overzealous, they're trying to amend themselves, commend themselves or whatever, tiri kuti pasi nazvo izvozvozvo Temba Mliswa pasi nazvo hanzi either way we can't accept such and they should be arrested. Nditemba wavhara statement rake achiti either way whether apana vari kuda kufadza maboss avo kana kuti vapana ava vari kuda kutotanisha zita rekandri vari kufanira kusungwa. Muri Zimbabwe, this is a very good thing to hear from Temba Mliswa. We know that Temba is not actually gone, drunk. Like I see on the level of perception, ineva kumana vari mukati mezvigananda vapana vakaita sana Tungwarara, vakaita sana Tsagwirei, vakaita sana Ziyambi. Those guys, they are gone. If you were to sit down with them,
they will tell you that actually what they're doing is right. They will not tell you that they're doing it for money only. No, they will tell you, they will tell you that they actually believe in the philosophy atodzidziswa kwanzi kupi kuHerbert Chitepo, philosophy yekuchina. Boys, regai tikuziva kumana madictators anoshandisa so many systems. Anomba masystem agoipa zita rekuti zvakati, national development, national this, what. But at the end of the day, just look at the system. Isn't it dictatorship? You know the funny thing, ZANU-PF, mure Zimbabwe, ndekuti do you know kuti Mnangagwa muna 2023 before tapinda kuma national elections mavotes atakavhotera president achimhanya against vanachamisa muZANU-PF chaipo chaimo Mnangagwa won uncontested. Zvichireva kuti hakuna munhu akachallenge Mnangagwa in ZANU-PF kuti iyewo ari kuda kuita leader weZANU-PF. Do you understand that part, mure Zimbabwe? What that tells you about ZANU-PF itself is that ZANU-PF itself pachayo, it's actually a part, it's not transparent. It's led by fear. Because do you mean nobody wants to be the leader of ZANU-PF? Do you mean all these people have got no ambitions? Of course no. But they know if they were to come forward and say, I'm actually challenging President Mnangagwa, something will happen. Either they will be demoted or disappear or whatever. You know, they will lack future opportunities. They will be sidelined in politics. So, do you understand that part? It's not a culture culture in the sense of elections and then Mnangagwa. It's in ZANU-PF itself. ZANU-PF by itself is not democratic. It's democratic on paper, but in real life, it's not. But Zimbabwe, we want more democracy, we want more transparency. We want that's what brings stability. And so, triple panel more Zimbabwe, pa the tougher times. So the important thing right now, truda kunzwa isusu kuti maZimbabweans ari kuti chii nezvataurwa naTemba Mliswa about mfana Doug Cotat, mwana wa David Cotat, mayor weBulawayo, hanzi naPrince Duveko Sivanda. Temba Mliswa, that pretense will not hold water. These are well-planned activities by the ZANU faction you support. It knows beyond a shadow of doubt that Cape 3 is grossly unpopular. It's time you guys drop this recklessness. The country owes you nothing. Prince arikutaura iye kuti Temba chimbobvisa kuda kutinyepera iwo kakupretenda kapretense kauri kutiudza kuti kwanzi iwewe uri kukondema zvinhu izvi. Munozviziva zvinhu izvi zvakatoplanwa kuti tai violence iyoyo, because that kind of violence is what keeps people quiet, is what keeps the opposition quiet. In other words, it's intimidation. They are doing it purposefully to make sure kuti even if you opposite, you remain quiet because you know what happens kana ukataura. But vanhu havavhunduki. Hanzi namajaira Jairos, pfutsekiwe, muchadzokera chete. Vanhu havasi kuzvinzwa zvekutaura Temba, vanhu havasi kutenga izvozvo, vanhu vari kujamuka. Hanzi natiri parwendo, you mastered ED's game. Send them to beat and harass people and later make fake arrests and release. MaZimbabwe napa nerimwe level mure Zimbabwe. Havachanyepereki, vakunetsa. Hanzi iwewo wakamaster game raMnangagwa. Rekuti ndamorova vanhu, after marova vanhu, mosungwa zvenhema, mobudisiwa. Do you understand that part? And it's bad. It's very bad. Zimbabweans, we have to wake up. Especially, varikuta run around vachinyenge gonzo kanzi 2030 bill ball. Please, you have to use your brains. Kana uchinzwa riri ball ndizvozvo, but I think kana wanyatso kudzamisa funga unotongozvona kuti chinhu ichi hachisi ball. Hanzi naPeter Kufa, you can help by spreading the word until this culprit is apprehended and brought to book. So Peter Kufa ari kupa footage yemufesi ari kunzi ndiye waba kana kuti wanga achirova mufana Douglas Cotat. So ndo zviri kuitika. Mufananidzo wacho uyo mure Zimbabwe muri kumuona ndo mufesi wacho ari kunzi ndiwo aita zvinhu, right? Hande kumberi hanzi naDr K. And Dr K vari kungotaura the same thing. Dr K manje vari kutotaura nezita. Hanzi tinashe Lucky Mogapa
a well-known ZANU-PF operative, is the individual who stole and assaulted Doug Cotter. Ndo akabira mfana Doug Cotter phone. His theatrics go back to his days in at Bindura. Let's stop the distractions and empty noise. Criminals should be arrested. So mfana uyu picture muri kuiona muri Zimbabwe. Ndo ari kunzi mfana uyu ndiye ari kuita zvisina basa. Ndiye mfana ari kunzi kuti zvisina basa. Anditi. Hanzi kubva achiri kubhindura kuuniversity uko ndo zvaingoita mfana uyu. Alright, Chimbwa vari kuti hanzi naChimbwa, this is the guy. Waonekwa uyu munhu waonekwa zveshuwa muri Zimbabwe. Naivo vatopawo Chimbwa vatopa futi more pictures. Hanzi this is the guy, a full ZANU-PF member. Some say he is in the Central Committee. Why does ZANU-PF resort to violence where there is supposed to be a peaceful democratic process? So hanzi pantonone manyere kupo chinyere kupo kuti mpana atori mu Central Committee. You know, I think around 300 plus top ZANU-PF people. It's a bigger group. Sapana zvezva atorongwa ku Central Committee zvoti monorowa vanhu. Ende mpana ari kutobudikira muri maona mapicture na mai Mnangagwa etc mpana we muri Zimbabwe. Unotori mpana wokutoti unotofamba muri kuona kana zimota rakufamba naro zi Ford Ranger iro. Unori munhu wokutoti sazvo zvakatorongwa tiita kutoona kudaro izvo. Hanzi na Obey Big One. Obey Big One. Hanzi, the only person who can end this is the president himself. Why is he quiet when the integrity of the whole process is being tarnished by the so-called distractors, as you allege? So Obey Big One zvakanaka ari kusounda senge munhu weZANU-PF. Zvokutoti iye watori murima ari kutofunga kuti president Mnangagwa vasi kuziva zviri kuitika, and ari kutofunga kuti ava vanhu madistractors, ari kutofunga kuti ava vanhu vari kuact against the president. Asingazivi kuti ZANU-PF vanoiziva chake vanotukudza kuti iwawa matactics amaifunga kuti matactics emagrade 1 ka ndo vanotoshandisa. Eno muri Zimbabwe zviri zvochaperera panapa chiti ndo zvataugwa namufana Themba Mliswa ameno imunozviona se zvine musoro ekaura zvina musoro, but anyway zvine musoro pakuti he is condemning, and it's a good thing to hear more voices condemning violence, personal violence, more peace, more dialogue. Let's behave like, you know, grown ups. So let's just behave like grown ups. Right, muri Zimbabwe triple panapa the Mtapa Times. If you are not subscribed, make sure you become part of the family, become part of the movement. And we thank our paying members. If you want to join, you can join and become the lifeblood of the channel. We thank you so much and thank you for watching.